Dzimwe nyaya kana uchinzwa nevanhu unoti aiwa kunyeba, dzimwe nyaya zvakare kana uchinzwa hanzi kana vakutaura mazano kuti izvi zvinenge zvepa African movie uku ndiko kunyeba. Asi chazvakanakira pano paSlyMedia ndechekuti tinoenda kunenge kuine nyaya idzodzo kuti uchapupu ihwoyo ubude. Iye zvino tiri kusejari kwasekuru Kanengo. Pane nyaya yemukoma Edward, mukoma vandakagara navo padhuze. Mukoma ava vari kunzi nehama dzavo vange vave nemakore anosvika 7 years vaine dambudziko repfungwa, kurwara nepfungwa. Kana vakudara muchidimbu vanongoti hanzi aipenga. Regai timbonzwa ana mukoma Edward kuti zvakamira sei. Mukoma makadi? Tiripo makadi. Tiripo uri sei upenyu? Upenyu uri nani. Handiti. Pano padare pasekuru makauya sei kana muchiri kurangarira? Panapa kuuya kwandakaita handisi kuziva kuti ndakauya sei, asi ndakazongobepurawo. Ndapano ndo pandanga ndakutoziva kuti ndakopira. Handiti. But mapepuka kudaro muchiri kurangarira here kuti inini ndini ningi ndakapedzera kuita zvinhu zvakadai 1 or 2? Kumashure ndinonyatsoziva kuti ndonzi Edward. Asi ndichikwanisa kunyanya kurangarira zvinhu zvakati wandei handisati ndakukwanisa kuti asi vision iri kuita sei ita ichidzoka shoma neshoma, dzoka shoma neshoma. Asi ndinoimba kuti kufamba kwekanguva shoma ndinonge ndaraiti zvakanyatsonaka zvokuti ndinenge ndakunyatsoziva zvese zvinenge zvakamboitika kumashure. Mukoma Edward, muri sei? Ndiri nani hangu. Muchiri kundizei? Ndasina kuzivei. Handitika. Ndakamboya panapa pasekuru Kanengo muchirwara. Makanga zviziva here kuti makamboya kuzobatsirwa pasekuru Kanengo? Kuya kwandakaita handina kuziva kuti zvakamira sei, but ndakazoenda ndisina kuziva nekugara kwanga ndakuita panapa. Handiti. Makazotanga kuziva muchitsanangurwa kunzi makauya sei ende urwere hwakanga huri sei. Saka titsanangurire kuti maitsanangurwa kunzi chii? Ndakatsanangurwa chinzi ndaipenga. Ndanga ndisingarare pamba. Ndaingofamba zvokuti ndavaineta kufuramba vachinditsvaga. Kwandainosvika vaitoita zvokutoti wakafamba watonzwa kuti kwakati, unzi kwakati, kusvikirawo vazondiwana. Vandiwana ndaita nharo. Ndozvavanga vachindiudza izvozvo. Vachinditi nharo dzanga ndinadzo dzanga dzakanyanyisa. Ndaipwanya zvinhu, ndikapwanya zvinhu, ndaisvika panguva yekuti ndaitoita kurarama kwokusungwa. Kuti vakasandisunga, hanzi vakasandisunga panga pasingatombogariki pano pacho. Saka ndo upenyu hwandakararama ihwo kwemakore 7 tichipenga, tichirwara neje, asi zvinga zviri zvechivanhu. Karwariro kandakaita kusvikawo ndazobatsirwawo nasekuru Kanengo. Ndo vakazondibatsira. Vandibatsira kudaro kuzvinezvi ndakuzivawo kuti pano unowanawo unotsvaga mvura yekugeza, unodawo hembe yakaainwa, unopfekawo zvakaita sei zvakanaka. Ndakwanisawo kuziva chakanaka nechakaipa muupenyu hwangu. Asi upenyu hwangu hwanga hwakarema. Kurarama kwangu kwanga kwakarema kusvikirawo ndazobatsirwawo nasekuru Kanengo. Ndo vakandibatsira kusvikira pari zvino. Zvino izvi ndiripo vakazotonditora vakati rega ndimbogara newe uchindibatsirawo mabasa wari tukuita papi pano. Chikutsvagirawo tuhembe tokupfeka, kutsvagirawo bhutsu dzokupfeka. Zvese ndinoita sei ndinozviwana. Handina kana dambudziko randiri kunge ndichisangana naro rakaipa kana kuti zvakashata zvandisangana nazvo. Zvese zvandiri kuitirwa aiwa ndinotenda zvakanaka zvandiri kuitirwa nasekuru Kanengo. Ndanzwa muchiti vaikuudzai vaiti zvaitika mukati meupenyu hwako zvakanga zvine chekuita nechivanhu ende chichikonzerwa nehama. Vakati hama iyi yaita sei? Vaiti hanzi hama iyi yairoya, aibata mishonga. Ndo zvavakandiudza. Aibata mishonga
akapedza vamwe kuuraya, aikonzeresa matambudziko akawandisa mumhuri. Ndo zvanga vachindiudza izvozvo, vakazoitawo zvavakazoitirwa nasekuru Kanengo kusvika pari nhasi. Hama iyi obvious hanzvadzi yako nemukoma wako vakakuudza kuti ndiani. Wati wambosangana naye here kuti mumbo kana kuti mugomhoresana iwo zvisinei nezvekuti wakambenge uchirwara, kana makambosangana akakugamuchira sei? Akandigamuchira zvakanaka, ndisingazivewo mupfungwa make kuti ane zvimwe here zvaari kundifungira kana kuti zvaada kundiita zvakare, asi akandigamuchira zvakanaka, achitotaurawo kuti munyina uroyi ndakaita sei, ndakasiya, handichaita zveuroyi. Zvakatopera kuchenurwa nekucheneswa kwandakaitawo nasekuru. Aiwa, iko zvino zvindamunhu, musanditya, kana kumba kwangu itaise yaya. Asiwo nekuraramawo nekuonawo situation yakasangana nayo, unenge uchinika kuteta kuti usvike unopinda mupi kumba kwake. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Saka kumba kwake zvake amusati masvika? Aiwa, handisati ndaendako. Tichitarisa iye nezvaakakukonzeresai mukurarama mukati muupenyu 7 years muchipenga, mozonzwa kuti mozosangana naye, mozotaura naye, imi makamuregererei? Ndakamuregerera kashoma, asi mumwoyo mangu zvichirimo zvokuti handisati ndanyatso kutsikana naye kuti mwoyo wake woutsinye uri maari wakapera. Saka handisati ndanyatso muregerera chaizvo. Asi munotarisira zvenyu kuti? Ndinotarisira kuti ndikaonawo mukurarama kwedu kuti hapasina problem ichenge ichiuya, aiwa ndandomuregerera zvangu. Kunewo vakawanda vachiri kudhauta kuti Sekuru Kanengo, in fact vakawanda vamwe vatinombonzwa vachikomenda kana tichinge tabudisa nyaya dzakaita idzi, vanoti imi mana mukoma Edward munenge matengwa naSekuru Kanengo kuti mupupure zvekunyeba. Ikokoko ndo nhema dzanenge vachitaura, vanenge vasati vasangana nezvakanaka, asi vakasangana neproblem ndo pavachazoziva kuti Sekuru Kanengo anoshanda. Vakasangana nedambudziko, vanhu ivavo vasati varwarirwa, havasati vasangana nedambudziko, asi vakasangana nedambudziko chaizvo ndo pavachaziva kuti Sekuru Kanengo vanoshanda. Hazvisi zvokutengwa, hazvisi zvokudii, asi ndiri munhuwo ndakatongozvirwarirawo nekuti ndasina kana chandaitozivawo. Ndaingovawo munhuwo kutotiwo ndakawiro kandakaita nekuuya kwandakaita kuno handitozivi, saka kutengwa kwacho ndakatengwa kuti handizvizive izvo. Pandakatanga kutouya maitonzi makatouya makatosungwa. Ndo zvandakaudzwa izvo, ndakatosungwa. Saka tichitarisa ezvinezvi marasikirwa ne7 years, makarasikirwa nezvinhu zvakawanda sei mukati meupenyu? Ndakarasikirwa nebasa, ndakarasikirwa nemhuri nemudzimai, tikarasikirwa nezvinhu, tingati property yanga ndinayo, zvinhu zvomumbawo zvanga ndakatengawo zvikaparara, hembe dzekupfeka dzikapera, dzimwe ndaipisa, hanzi ndaipisa, dzimwe hanzi ndaibvarura, zvimudziyo chaichai ndakatenga kanaka, dzimwe ndaita sei ndaipwanya. Saka ndikarasikirwa nezvinhu zvakawanda muupenyu hwangu. Izvinezvi tingati mazvarwa patsva, makuchitanga upenyu ende muri kuchengetwa pano paSekuru Kanengo. Muri kurongawo chii mukati meupenyu hwenyu, uye kana paine rubatsiro rwamungadewo? Inini ndakutotanga upenyu patsva pari zvino, ndinotarisirawo kuti ndigonewo kuwanawo basa rakanaka rokuti ndikwanise kushanda. Ndinotarisirawo kuti ndizokwanisawo kuzotsvagawo mudzimai ndokwanisa kuzoitawo mhuri. Ndinotarisirawo kuti ndigotengawo zvinhuwo zvinoita kuti ndikwanise kunge ndichiunganidzawo property inozoita kuti upenyu hwangu uratidzikewo remangwana. Mati manga mune mudzimai nevana kana kuti mwana? Ndine mudzimai
mwana mumwe chete. Kubva pamakarapwa zvinezvi mave nani makambovatsvaga here kuti vanhu ava vari kupi? Handina kumutsvaga asi ndakaita zvokunzwa kuti akaroorwa kumwe. Handizivi kuti ndekupi kwaakanororwa, ndakangonzwa tanzi akaroorwa. Ndokwaari koko nemwana? Kwaari koko kwaari kugara nemunhu akamuroora. Handiti zvinowanika mukomaidhori kuti pa7 years atarisana nedambudziko ramakanga muinaro, obvious anenge akuti ina ndifunge kuti munhu ichi angazorarama kana kuti angazoita zviri nani. Handiti mashoko amukade kumudzawo toziva kuti kumurume ari kugarawo zvakanaka, musingatauri zvake zita rake uye ndokwaari achengeta mwana wenyu. Mashoko amukade kumutaurirawo imimi ndeyekuti chii? Mashoko andinoda kumutaurira ndeyekuti dambudziko nderemunhu wese. Usatize dambudziko nekuti pane zvinenge zvaitika. Dambudziko rinoda kutanga ragadziriswa. Honga akaita zvaakaita, akaenda kwaakaenda, haisi dambudziko zvaro. Ngaararamewo zvakaita sei zvakanakawo ikoko. Kana achizokwanisawo kunge achizouyawo nemhuri yangu nemwana wangu, aiwa anotenderwa kuti auye kuzokundiratidzawo zvake achidzokera kupi kumba kwake, oitawo neseikoko. Ininiwo ndakutangawo kuitawo umwe upenyu utsva wandichakwanisa kuti ndigone kunge ndichiraramawo. Mashoko enyu kuna Sekuru Kanengo vakakubatsirai? Inini ndinotenda Sekuru Kanengo vakandibatsira zvakanyanyisa. Upenyu hwangu huri mumaoko avo, ndosaka nhasi ndisingakwanisi kuvasiya. Ndinoramba ndichingoita sei ndichiteerana navo nenyaya yekuti upenyu hwangu huri mumaoko avo. Pasina Sekuru Kanengo dai nhasi ndichingova munhu ari kungotandazika, ndichingova munhu ari kungotambura, ndingova munhu ari kungotetereka nenyika. Saka ndinotenda kuti Sekuru Kanengo vakandigonera, vakaita kuti ini ndivewo neupenyu hwakuratidzika. Pari zvinhu ndaane upenyu hwakuratidzika, zvoreva kuti ndakwanisawo kupfekawo zvakanaka, ndakukwanisawo kuti mumwe wakanditi chovha mota ienda apo, ndakwanisawo kudhiraivhawo mota, zvinhu zvandanga ndisingakwanise. Saka ndinozvitenda, ndinovatenda zvakanyanyisa kuti mhuri yeZimbabwe kana muchikwanisawo vane matambudziko akafanana nedambudziko ranga ndinaro, uyai mubatsirwewo semabatsirwo andakaitwa naSekuru Kanengo. Mati maane foni here mukoma Edward? Foni ndinayo, asi foni yandinayo ndine idiki. Handiti yekuti ndinotombofonawo ndichitaurawo nevanhu. Vaitoti ndiwe Edward unotaura? Ndiwe Edward kutaura. Handiti aiwa ndini. Namba yacho munoiziva nemusoro? Namba yefoni itaure tinzwe tigozopowo hama neshamwari kuti vanenge vagona vachiti izvi zvekunyeba umboti Edward ndoda kutaura newe chaizvo ndimbonyatsonzwa kuti nyaya yako yakamira sei. Vapei namba iyo? Right, namba yangu yefoni kana pane vanodawo kuzotaurawo neni vachida kunzwa kuti ndakabatsirikawo sei, vachida kuzwa kuti chii chakaitika, munondibata pa 0777 800 576. Dzukure zvakare 0777 800 576 ndo namba dzangu. Kana pane vanodawo kundibatsirawo, vanodawo kundibatsirawo, vangado vamwewo pavanozivawo pane mabasa awo ekuti ndikwanisa kuzoshandawo, ndikwanisa kuchengetawo, ndichengetawo niniwo nevamwewo vanenge ndina kuti ndiramba ndikuchengetwa nemukoma, ndizokwanisa kuzviitira upenyu hwangu. Handiti namba idzi dziri paEcocash? Dziripo. Panobuda zita rekuti chii? Namba idzi pano ramakarejista naro paEcocash pane buda zita rekuti panobuda zita rekuti Love More, ndo rinobuda ipapo. Love More. Zvandakaita ndezvekuti line ndingazotaura zvakawanda, nditi line iri harizi rangu personal, ndakateta rekuti rikupiwa, asi ndo randiri kuita sei andiri kushandisa. Aiwa ndizvo mukoma Edward. Love More tembo. Love More tembo buda ipapo. Handiti
mungano zinoda kutumira kana ka $20 pamukuru kana pachii zvinoda mutembo wacho aripo zvake aiwa aripo anditi aripo munotogara muri mese panapa munotogara naye aiwa ndatenda mukoma yedu ati regai tinzonzwa kuti vanenge vachida kubatsirawo pamberi apo vanozozvifambisa sei tinoimba kuti maZimbabweans vanhu vane rudo vanokufonerai voita kuti upenyu hwenyu pa7 years apa zvinhu zvishanduke mutange kuita upenyu hwakanaka